Hello, people. Hello. Hey, hey, hey. Kuri say. Muri bohere. Kuri say. Kuri say. Hello. Zviri sei? Natasha Ndabi. Zviri sei? Sharon Dube. Sei. Kuri sei kwamuri. Ernest Mutasa. Kuri sei. Tichibatsira. Fungai Jori, Angela Kanjiwa, Natasha Ndabi, Sana Diwe kwa story, Caroline Makuku, mwana wa Mainomi, Sibanda Amosi, Kurisei, Rutendo Chiveso, Louise Manonga, Precious Makombe, Ruvarashe Kaukau, Eva Joy Matio, Arnold Mashiringo. Yo abamanya makomenzi achona chaoni manchitenda papinda nabo. Kurise ikasvika 5 minutes watatanga ngokuti nyaya yangu. Tendai Mafunda Progress Muhezha Epiphania Mutize Funnel Tokwe Mbobo Forget Mangani Piwe Kwangjani Sharon Dube Urisei Cecilia Takarasima Molin Gotom Clarisse Kapau Nox blah blah Rachel Kambusha Tulani Duru Progress Muheja Eve Maijoash Sheila Muchenje Yvonne Chidavayenzi Kurisei My Mumu My Mek Mbengo Makamure Kurisei let's see Danda Papi manya yanditi Maria Kapembe Violet Tendo Chauke ari kumhanya sikuona Godfrey Maguta handisi kuona ari kumhanya Priscilla Rwazemba Small Marizani Shelilin Takawira zviri sei Sosile ndakuzama kuriverenga Ngolile Sokuluhle Sakunara hawo ndagona here Sekai Masango Tendo Chauke Peter Bdoski Madebele Zivanai Muchakadzi Piwe Kwanjani Antinet Chakonza Revai Maserwe Mlala Rejoice Tawanda Makoni Dorcas Hilda mamwe acho amanya manje mamwe amanyisa zikamboiti sikandoisha kuti ndodzokera sei kuwako amanyisisisa Tristan Tanaka Bvumbura Miranda Gumbo Purpose Haizi zviri sei Ashby amanya Christine Matiza Ashby Matunu Muzerengi Yokai Talimangezi Lini Musodza kumanya makomenzi achari kumanya ndichagomanya ndichagoekera sei Pismanas Masokweni Tendo Chauke Veronica Mutabire Cheryl Chaita Anxious Mudyiwa Lincoln Nyasai Lincoln sei Sishengisiwe Mafajamela Grace Nyangera kuri sei Lin Musodza kuri sei mamwe acho amanya rikatiboda kuzasi Tsitsi Munyoro Lin Walodza excuse me
Right. Oh. All right. Sarah Chatakasha. Say. No, nasi ine moto, but ndada kutora mvura. Right, sega nditange nyaya yangu. Nditange nyaya yangu, guys. Tange nyaya yangu. Right, zuro guys, thank you. Takasvika 800 zuro so do zuro ndakafara zingabhoitisha. Ningirikini excuse me, 5 minutes dzakwana, saka ndakutanga kutaura nyaya yangu nhasi yandakutanga kutaura. Right, disclaimer as usual, nyaya dzangu dzandiri kutaura they are my own stories akaitika kudhara, hana zvaari kundiafecta nazvo nhasi kana kuti pandiri kurarama right now. Anongowo mastories angu inini, madhirama andaiita angu nemamwewo maybe ndechipinzana tumapersonal twangu handiti. So ningirikini tata kuti zuro takaita chi takaita uyu zuro yekuti ndakazonge ndataura nababa ndikati ini ndakuda kuita sei, ndakuda hangu ndachikubakati no problem. Saka pane imwe shamwari yangu yanga yakunoku, like I always say kuti pane imwe shamwari yangu yanga yakunoku. Shamwari yangu ndo yakazenge yakundibatsira kuti ndo apply sei kuya kunoku. So ma-apply andakaita kune vaya vaibvunza zvokuti ma-scholarship ikoko, like pane time andakatombowanzwa nema-messages aibvunza ma-scholarship. At this time manje ina ndaiziva kuti kundokwanisa kuzowana scholarship kwandokwanisa kuwana chi ndaingoaplayawo ndichingodi chibatsirwa neshamwari yangu. Shamwari yangu asiri kunoku, shamwari yangu aku America izvozvizvi ndokwaava kwandikutaura nezvake. Saka anonzi Pius, shamwari yangu iyo anonzi Pius. Saka zvakaitika nezvekuti paakauya kunoku ndobva atanga kuchiita sekunditsvagira mamwe maforms aidiwa achoni, ochindiudza kuti pakati ita so nedzimwe tsamba dzaitodiwa dzandaisati kunyazoziva kuti ndonyora sei ndiaindibatsira because ndaisaziva nemaresults, because pane pangu papakuti ndonga kaproblem because inini ndakaita maarts handiti kuuniversity ndokwandakaita maarts. It's funny because ndiri right form 1 to form 4 ndakasita masciences, A level ndikaita maarts, kudegree rangu ndakaita zvinhu zvakaita nemaarts ukuku, then kumasters ndandakuchiswapa kubva kana kuti kushifta from maarts kuinda handikati masciences as such but masemi sciences, ndanda kunoita public health. Saka ndanga ndisina knowledge yepublic health handiti. Vanoziva zvepublic health vanoziva kuti kunoitwa maths, kunoitwa mabiostatics ana epidemiology, kunoitwa madisease chaiwo zvinoitwa futi ikoko. Saka zvanga zvakandiomera ina ndakuziva. Saka ndichibvunza ndaigara ndichibvunza mufirst year kuti zvakaoma ikwa zvoitwa sei, achoti zvazvinambooma munoita sei, munoitwa magroups, dzimwe nguva munoita sei, munogona kutopuwa matutor zokuda sei ekubatsirwa nawo, because ndandakutya kuti ipublic health handizvizivi zvinhu zvekuhealth. Ndobva ndaacceptiwa ndindega ndandakaita maarts aka-acceptiwa kuprogram iyi. Vanhu vazhinji vanenge vari madoctors, mune muchidzidza public health nemadoctors kana vanhu vakaitawo public health padegree level ravo. Saka mutori vanhu vanenge vakatosiyana. Tochibva ipo toenda pakuti ndobva vazondiaccepta ndiri one kumaarts ini, ndobva ndanoita kuti kuita public health. I was lucky, ndo zvakaitika apa. Then ndatanga kutsvaga uyu shamwari yangu anga ari kunobva nditi chiapply for scholarship. But scholarship ivo vanoita ndofunga ndiyo inonzi tuition fees, ndo yavanobhadhara, zvimwe zvese unozvionera wega. Saka pandakaapply inini zvakaitika chokwadi tisingadi kureva nhema, ndakapiwa 50% yeschool fees.
ndobva wati the other 50% unozvibhadharira wega. Ndobva ndakanyora, I think kana takunyatsa kutaura kuti kana ndichicomplaina kana kunyora chinhu kune zvinhu zvinoitirana nekuti kana kuti maembasi kana kuti kupi kana nyakumatike kana ingori issue, ndine simba rachoni rekunyora isei. Ndinonyora isei yakadai yakareba ndichitsanangura kana ndichichema mukati meisei iyoyo, ndinotokudisa kana musodzi uchichionekwa kuti apa ndakutochema iyo apa ndakuchasei. Ndichinyatsa kuvaudza kuti inini kumamisha kwedu ndotozombobva kana kumusha ndoenda kana kunotsvaga kuti internet cafe iri kupi, ndoda sei ndoenda imomomo ningirikina ndonotanga kuapply, then after that ndotozombodzoka futi kumusha. Ndo zvandainyatsa kutsanangura ati ndiri murombo. Handiti kuti anza kunzwisa kuti ndikuda scholarship, vati azviite kutekera tsvaga mari. Ndakaita month yese ndichienda everyday kunonyora tsamba, imwe ndochengeta, imwe ndozoita after 2 days, imwe ndochengeta, imwe ndichidero ndichiskipa madays ndichivati ndinenge ndisina access kuwifi handitorina. Ndozvandaita pepe apa ndaenda kumashops pedu pa3 pepe, ndo panaenda kunoita masi ndichisenda zvinhu zvacho zvese zviya. Marecommendation ndapuhwa kale machaidu ava kumonazve. Then ivo vanga vasingadi kuti inini kune vamwe vanoti izvo nditipe marecommendation letters, inini ndovatumira. But ava manje vekunoku kuThailand vaiti tinoda kuti malecturer ako asende recommendation kubva ikoko kwavari achienda kupi, achienda kwavari. Ini ndavasendera from kuside kwangu, vakati azviiti, ita kuti vekuchikoro kwenyu ndovadi vasendere isusu direct. Ndo zvavaita vekunoku. Tikati vanyengerera malecturer vakadi vakazoti tazopuhwa tsamba dzako, no problem. Scholarship pepe yaramba mai mwana, vanhu vatanga kutokwira ndege vainda. Ina scholarship ka ndingori ne 50%. Ndaridza mberi pepe ndaudza baba kuti baba chimi vati 50%. 50% kandi yekuti maybe ngatichigorerese une chibhadhara 10,000 per year. So iwe uri kunzi chichaga 5,000 per year. Ini ndinoiwana ipi, ndingoriwo shiri yemubhuku. Ndikati kana zvigoni mari andiboiwani. Ndakati saka baba zvikanzi ndawana scholarship, munonditsvagira here mari yacho yekuti ndinge ndichita sei, iri kunzi marendi nezvimwe zvechidiwa pa mondibhadharira. Vakati ehe. Then imwe yacho yaidiwa ndikati yendege, vakandotsvaka, no problem. Baba vaenda kunotanga kunotsvaga vachiita sei, vachibika mandara avo vachiita sei kuti mari yendege ikwane. Ndobva tadii pepe tazoti mwe musi ndatichirega ndimbonotasa maresponse kuti zvadii. Ndakasvika sanhasi patanzi atanga pane munhu adrop out anga ne 50%. Saka that 50% akuipa mumwe munhu, but atanga first come first serve. Ndobva ndatochirega ndinoresponda zvikanzi wanonoka yatotorwa nemumwe munhu ari kuSouth Africa. Hey, ndata munyama apa. Ndobva ndatoti no problem, ndatozviaccepta ngekuti ndifunga ndichatomboenda ndatosiyana nazvo, ndototi handichaendi kuchikoro kuya. Hapana kuzombopera futi 2 days. Panana ndakunocheka futi kuti ndimbonoona kuti kuma email kwakamira sei. Ndasvika pepe kumashops ndavhura kudai ndinoona zvikanzi waita lucky because pane another person akadrop out. Saka isusu tati achapiwa mwana maoffer kuti atanga scholarship iyi yakungouya iri iwe specifically for you. Ndo zvakaitika pandiri nandikuri vanhu nhema. That's how I got that 100% tuition fee waiver. Ndo yandakawana mawanira ndakaita, otherwise ndandatoshayiwa. Handiti ndandatoshayiwa. Saka ndakaramba ndichiramba ndichisenda ma-email ndichichema ndo zvandakaramba ndichiita kusvika ndazawana 100%. Pandakaiwana ndobva ndafonera baba I think vangu asati wawana mari. Saka manje ndatatowacha machira ndatogadzira ndakasangana monaki kana bheke iri yari yakarangu replastic yari ndandati harikwanisi kukwira ndege. Ndaizivei kuti mundege ndokwanisa kutonosangana nevanhu hobho vanenge vari maweird mamonaki, handakuzviziva. Ndikati harisengeki mundege, ndakambotoresekwa kutemba tichinga mabheke zvandandinazvo zvatobvaruka kuti hazvigoni kanyu ndodii. Ndobva ndafonera baba ndatowacha machira ndatowacha zvese zvokuti ndizopfeka nchina nazvo. Baba ukati hazvigoni kuti uinde this year. Mari yaramba kudi, mari yacho ni handina, iri kuramba kukwana. Ndigotaka kuchema ndikati matochewa kana nyangu munhu wokukwereta here. Handizivi kuti vakazondobuda kwaGutu. Magutu Mupanda wana muya ndoko vakazokwira bhazi vakaenda Magutu Mupanda wana. Hanyasi kuziva kuti kune vanhu vaita zvekukweretesa vanhu vanoita zvemaloni shaki vatu ndoko vakainda. Ndochokwadi chakaitika ndoko vakainda. Ndobva vandoinda mhene kuti vakandobatisa chicha vakandobatisa. Ndobva ndaita sei vazopuwa mari yandaida inini. I think vakapuwa kuma about 1,000 something. Ndobva vanditumira mari yayi. Vakatoti nditori panapa
pananda unopuwa mari yacho but yange chinamba kubuda ndopuwa ndi wapuwa time yekuti vanofana kudzosa after how long ndobva ndati no problem chinzwa baba vaita zvavaita zvese izvi vaenda kundokwereta mari handiti inini manje ndobva ndatanga kuti ane shamwari yangu yekunooneka mari ndanayo uyu ndanayo ndakadai pekugara aufa ndobva andinhingirikina iye akandiudza kuti pekugara maudziro akandiita manje ndeyekuti uchiudzwa mari yakaita seiyoyo uri kuZimbabwe unenge uchiti saka zviri affordable ndo matorero andakazviita like paita sekuti for example mukashaya muri 2 munogona kuita sei kuti hafu pamwe unotozokuba kubhadhara kuti tingotiekera tomboti let's say $50 handiti saka mugona kuti hafu mozodidididi ina ndakuziva kuti pachada mawifi it's compulsory kuti unge une wifi yakaita sekuti kuZimbabwe handikune izvi zvanazowo wati izvo zvezvo zvanga zviri compulsory because most of the time maita zvinhu zvenyu manheru and handina kuziva kuti kunoku kunoitwa inonzi marathon studying. I didn't know mastadhira ndaita ndiri kuSouth Africa nemastadhira ekunoku ndaifunga kuti zvimwe chete handakuziva kuti zvakatosiyana. Every day kana neweekend tainge tiri kuchikoro chete veduwe mastadhira akadero anogwadza kusvika pekutika unofunga kuti ndakukuita ndozvaunombofunga pako unosvika pakufunga kuti nandichadi nekuti hauvati apo paunenge ndakati dai hangu akandiudza kuda ndaigona kuchinja moyo pamwe ndaigona kuzinda kune imwe nyika ndakagwadziwa asi ndisati ndauya kunokuka ndikuti zvinhu zvese anga asina kundiudza papari compulsory kuti unge une laptop handiti kana then papa zvinhu zvanga zviri compulsory zvanga zvakawanda asi ndasina kuzoudzwa kuti zvinhu izvi unofanira kunge une zvakati mvura aiti yakachipa choti kana mwedzi even up to now handikurandima mvura yekunoku yakachipisisa singamboiti I think yakachipa because imvura yekuti unongosukisa maplates nekugeza mvura yekumwa kunoku handimboona like this chigubhu chandinacho apa pakaishi handisi kutadza brand like this unotonotenga mushop this mvura iyi kunoku haumwi mvura yepasingi ino haiendi haiita sei but mvura yepasingi vanotokudzai kuti don't drink mvura yepasingi. I don't know why anamvura ndavhunza ukada inotonzi kuti haisi mvura yekuti unongogeza nekusukisa chete but kereyo kumwa even mashops mvura yacho itori affordable zvigubhu kana 6 zvogona kutoita sei kana $2 saka unotogara nayo singamboiti saka unotogara nezvimapekipeki zvemvura yakatowanda ndo uyu yacho mararamiro anoitwa kunoku kana usinawo pane zvimwe uyu kunokwanisa mumastreets tunenge turi tokuti unoenda kunoisa kana kuti chotongoti sendi unoisa sendi muchinhu chacho checha waisa kudaro mvura yatanga kutobuda wotesa chiturisa chako for 1 cent inenge ichakaiswa mushonga yacho iyoyo saka inini manje ndakazongoona no zvina ndese kutenga kumashops I didn't know futi kuti kunoku mvura unofanira kuenda kutenga mumashops every day although iri affordable yemumba chaiyo unogona kutobhadhara $1 mwedzi wese unoshandisa $1 yemvura. Kumagetsi manje magetsi anodhura nikirikini chimwe futi chandokati rent yacho ni manje inini ndakafunga kuti atine chishiya kuti mwe bedroom yake ndo magariro atinoita saka it's easy ndadii paya ndatoti zvakachipa ndo maudzira ndakaitawo baba nekuti ndasina kuudzwa zvese izvi handina futi kuziva kuti pane mamwe matextbooks atainzi ari compulsory kuti uribhadhare usingadi uchida you were supposed to pay for that textbook handauziziva. Chimwe futi chandisina kuziva ndechekuti kana ndatora visa ndiri kuZimbabwe for example visa embassy yemaZimbabweans tinofanira kuenda kuSouth Africa kunotora visa ikokoko ndo kwatinoenda saka let's say South Africa inota cater for my like 5 countries ngatiti for example South Africa, Lesotho, Swaziland, Malawi, Zambia, Zimbabwe iwo vemuSouth Africa meaning 7 countries tose tinoenda kunotora mavisa kupi kuSouth Africa ndo embassy yemakandisi iwayayo ndadero paya ndatozotanga kuudzwa maprocedure ndikumbaka ndikuudzwa asi zvese izvi handisi kuziva kuti kune zvakanimirira kumberi handina kuziva kuti after 3 months ndichafanira kubhadhara futi maybe almost $100. It's an example kuti almost 100 kana kuti $80 to $100 ire another visa zvozoita kuti restretch from 3 months kusvika 1 year yese yapera handina kuzviziva
ndasina kuzviziva ipapo. So I think ndozvo zvimwe zvinhu zvakadai sei zvakazoita disadvantage kwandiri inini, because ndanga ndaudzwawo baba zvandandaudzwa kuti rendi yakachipa zvizvi, but handina kuziva kuti chi madhuna mutuna anenge akandimirira kumberi uko. Then chimwe chii futi paidiwa tunhu ndikati ndasvika kunoku zvokuti paidiwa futi mamwe uyu mapassport photo size zvakatoti wandei ndo zvaidiwa futi. Ndikati no problem. Mind you, inini ndipo paya pandandabatwa growth riya that B9 chuma, right? Ndichiri pa B9 chuma pepe ndambotaura ipapo katuru kuti ndinowanza kunzwa vamwe vachiti hakuna kenza yakadera, hakuna munhu unongoti akaenda kuchipatara otonzi ndanzinda nekenza yakadera. Kune matypes, kana ndisingareshi kune two matypes. B9 imwe inonzi malike kana kuti what iye yechi2 yacho iye ndio inonzi munhu anozoenda pachemotherapy anoita sei, ndio iri inospread asingaiti. Then kune inonzi B9 iyi ndeyekuti unongoita zvemagrowth, waita zvemagrowth haukwanisi kuzonzi uinde pachemotherapy kuita sei, but inogona kudedzwa ichinzi B9 chuma kana ngonzi kenza inonzi B9 asi inenge isina nezvemushonga. Saka something like that chiriko kune vaya vasingazivi, ndio pandakazozviziva. Handiti no, handiti. Saka ivo vanongoiti chuma inonzi B9 yandikureva iyoyo maguzu mwezingoriwo haritorina zita rinongowo rimwe risiri fibroids asi tombori mafibroids ringoriwo zinyama rinenge chingokurawo. Handiti ndiro randikureva iroro. Saka harisi tombori pakategori refibroid, harisi pakategori recyst, rinongowo zinyama richingokurawo richingori zigrowth richienda. Saka iro ndoti type yachona inzi B9 chuma. So inini manje ipapapo ndio pananda kumbota kuti ndizoziva kuti ndine chimwe chinhu chandinacho mudumbu mangu chiri kundinetsa. Ndanga ndafenda mutown, ndo zvandakaita. Ndakafenda ndichori mutown, ndobva ndatosangana namai vebest friend wangu bva wanditi iwe yes, very true. Saka i2 types. Saka ndine inonzi B9. Muona manje kune vavaye vanoita basa rekuzoti vanotukira mwanhu urwere. Kune inonzi B9 kana musingazivi. Handiti saka ndangoti ndite educate ma ancestors nema vamwe vaya vanoita sei vanowanzo kutaura kuti vachitukira vanhu utano hwavo kuti zvakadero zviriko. Then ndobva ndati baba akati ko utano, ndikati utano hutori bho chichichi. Ndakashingisa bhozi ndati ina ndichadi kugara kuno, hakuna chimwe, hakuna kwese kwacho kwatoda kuenda kunomanya kumapurisa zviri kuramba kuenda kujere kwacho kunoshanda ikoko zviri kuramba. Saka the only option ndeyekuti ndite sei ndiinde kuThailand. Ndo zvandakaita. Asi manje I think baba ipapo angoti pamwe neuyu yako manje wozoita sei panguva iyoyo. Ndikati handina zvari kundiita pamazuva iwayo, hapana zvaraindiita. Asi I think ndezvakazoitika manje kuti pandakazouya kunoko nekuda kwechange of food as well, ndo pachakatanga kuzonyatsa kuchindirwadza manje zvokuti ndasikachatogoni kana kufamba. Ndo pachakatanga kurwadza. Food yese ndaizodya maibvi kuZimbabwe zvanga zvasiyana nekunoko by far. Saka ndombomira ipapapo ndichazokuudzai zvangu kuti zvakazofamba sei kumberi. Todzokera kumashure kwekuti vanditangira mbani pepa ndapuhwa mari yangu ndatumirwa. Ini ndobva ndaudzwa manje nevanhu vangu vari kuno kuThailand kuti vhisa rekuThailand harinetsi. Uchitoapply kudai unogona kutofana kuita sei kutofana kutotenga tiketi rinotobuda ipapo. Ndikati madays mangani zvikazorobuda after rodzoka kuZimbabwe after 4 days. Ndobva ndati 4 days bho. Ndobva inzwai guys, mari ichipwa nhasi. Ndobva ndanzwa kuti 4 days. Ndobva ndacalculate kuti 4 days. So zvinoreva kuti ningirikini inini ndikatenga tiketi nhasi. Visa rangu inini ndaifana kusvika muThailand musi weSunday. Monday ndichinda kuchikoro. Ndo zvaindifana kuti tasvika 400. Monday ita sei ndichitotanga kuenda maklasi. Ndo zvakaitika. So manje zvakazoitika ndezvekuti kana ndisingareshi mukukalkuleta kuti zvoreva kuti ini ndatoti for example ndatumirwa musi wekera because ndati Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Visa ndakaripuhwa Friday kuma 5 p.m. So this means yes, musi weMonday ndabva ndaziva musi weMonday ndo pandakaita zvinhu zvese because mari ndandaitumirwa paweekend. Musi weMonday ndokubva ndamukira kutaundi. Hanawo ndakaudza hazvani dzangu ndakati handidzi kuti ndikangoudza chito noti sister chiro zvamukuti hazviiti. Musi weMonday ndakangomuka wasvishi makuseni ndobva ndapinda mutaundi.
ndobva ndaenda kune chimwe internet cafe chaiso chiri kudhuze nekune uyu kunana Copacabana kuya ndobva ndaenda ipapo ndobva ndaisa mapepa angu ndadero paya ndobva ndigirikina ichocho manje chinoti unopinda nomukati mebhotiki wozoti kuseri kwacho ndokune makombiyuta acho iwayo ndobva ndapedza ndaiswa zvinhu zvangu zvese apa ndiri kufonera vanhu vari kuno ndiri kuudzwa zvese kundipadwa chakatikati ndandatokangangwa ndanga ndisina bank statement inini ndanga ndaudzwa kuti pari kuda bank statement chinzwe zvazvaitika inini pandakanzwa padiwa bank statement muakaunti mangu mamusina mari iyo iyaiya yekebzi yandakabhirwa meme maakaunti mangu mamusina kana 0.001 cent mamusina ndobva ndati too late ndobva ndanzi kunodiwa bank statement re3 months chinzwai zvandakaita manje inini before ndatumirwa mari namudhara wangu zvandakabva ndaita ndakadai osoo ndakaiti friday zvangu ndakambopinda mutawuni ndobva ndatenderera ndichibvunza kuti uyu saka iye same kebzi yaye pavarimi apa paconstruction house ndonyanya kuprefera kuinda bva ndasvika makazara zvokuti I think pandakasvikepo pamhero kuti vakandiudza ndikati rega ndichase ndichinje ndiinde vakandiudza something bva ndati ndoga ndichinje ndiinde kupi ndiinde kune imwe yacho yekuna fourth ndakatadza yekuna fourth because ndaida kunobvunza vanhu veDHL kuti kutumira passport nemapapers angu zvoita mari ndobva wandiudza zvoita $45 ndasikazivi kuti chipepa chitokotoko chako dai chipassport kuti chiinde kuSouth Africa ndobhadhara $45 neDHL mazuva iwayo handizi kuti mari izvozvi ndobva ndatocherega ndimboenda pacabsing yacho ndimbonozama ndobva ndavati kusamari so zvofamba sei ndobva wandiudza kati bro bva ndazodzoka pandakapuwa mari yaiya iri weekend handiti indakangoinda ndikanoideposita waiva tongoti musi wa29 September then ndandichinyaso 29 August ndo musi wacho iwoyo so indobva ndanodeposita 29 August ndadeposita mari musi wa29 August ndobva ndati 30 1 2 ndonosvika ndondoibudisa inenge yane 2 months ndozvandakaita ndobva ndaisiya irimo ndakamirira ndichitasei ndichigomirira kuti ndigonotora musi wemuvhuro ndichasei ndindo musi wacho wemuvhuro ndobva ndaenda pepe ndobva ndandiri kudawo bank statement svoda bank statement ndikati zvikanzi kudari mamanzi mangani ndikati rekubva musi uya ndakadeposita kubva musi guys ndakaita drama I'm telling you that zvikanzi hazviiti kuti tikupe bank statement rakadero ndobva ndazoti wera chindidzokerai kumashure okuku moisa iroro bank statement saka bank statement month imwe yenge ine 00 cents ndobva yazongonzi iyo musi wa 29 pakadepositwa mari inokwana kuti vaida bank statement ravaida mazuva iwo raiva riri $700 US dollars ndanga ndisina inini dzati $700 US dollars ndobva ndaita sei wacho chihera yes takudzokorodza mastories ndakudzokorodza wacho chihera mastories like I said kuti I'm repeating all my stories because of that person aitora mastories angu achimapidigudza so I'm just repeating all my stories here because I want to own my stories not kuti mumwe munhu aone mastories angu anyway continuation uyo ndobva aita sei ndobva ndati ine ipapo saka quite 00 cents nei yaitova kutoda kuma $900 here ipapo uya ndandaisa imomo then musi wa2 pandabudisa pandaita bank statement re3 months but in real life bank statement rangu ranga rine about 4 or 5 days ndobva ndabudisa pandapuwa bank statement munhu wacho akatoseka azvinoridi bank statement rakadero ndikati handipa zvada kurishandisa guys nekudero manje ndobva ndabuda ndariprintirwa pepe ushu ndakananga kuDHL ndobva ndati ningirikini yangu iyi zvinhu zvangu zvakakwana zvese ndazviindisa manje gaya kuti ndandaita magatsiwa ekuti bank statement rangu ranga rine 4 days ndini uyu pandatanga kubvunza vanhu kuti saka ndege vanhu vaindiudza vainditi ndege vakakwira Emirates ndo vanyanya kudhira neEmirates I don't know why vanhu vanga vasingandiudze zveEthiopian Airways vanhu vese vaitaura zvekuti Emirates ndisingazi kuti mazuva iwayo vanhu vanga vakauya kunoko vanga vasingazivi kuti kune chinhu chinonzi Ethiopian Airways here I don't know ndokubva
ndakatombokanganwa ngini bank card rangu ndikazoridzokera after I think 2 days ndatsvaga ndachava ndikati pamwe ndoma ndakati ndozonora kusvika ndokuzonoriwana kadhi rangu riya ndakaripuwa. But manje zvakaitika pepe ndezvekuti inini manje ndabva ndaudzwa kuti Emirates 800 something US dollars, Jesus, one way. Ndikati so zvodhura apa manje zvaitozondidhurira because ndo vachi ningirikini pama live angu guys, I don't talk about my socialites or what. My live angu ndokuita ndichitaura my stories angu, saka kana mchiti manyaya wrong ndotaura only my story times my life. Anyway, ndaudzwa pepe bandazoudzwa nemwe musikana kanzi unokona kutora Fly Africa. Watora Fly Africa uzotora imwe ndege wasvika umu ndikati no problem. Ndobva mwanditi chimbonotasa mina ndikutasire kuti chi Emirates kubva kuSouth Africa ita mari bva ndaiudzwa ndikati kachirega chingoenda, but mari yanga ndaudzwa inge kasiyana. Ndobva ndati ndoenda kupi kuti ndizo kune Fly Africa yachoni. Ndabva ndaudzwa pepe mwe bva nditi imboenda futi kuma office uyu usati waenda ku Fly Africa uenda kupi kune Emirates yacho. Ndikati no problem. Ndadi pepe ndobva ndanhangirana paya ndaningirikina ndaudzwa kuti ina vachandiudzi kuti kuningirina pepe kune Emirates maofisi eku Emirates vedu weka hapasi pano. Ndagonzi tora zvimota uinde kupiku ikoko kuti Avonideo kana kuti kuchipapo kwacho ni kwandakaenda kuya kune ka location kari kwakanaka zingambaiti. Ndasvika kuya ndasizi ndoda kuenda kune Emirates zvikanzi tinokudzikisirai panapa hakuna kungochienda kana kutoenda koko chowedzera mari inenge yati private. Ndibva ndadzika pepe ndobva ndatanga kufamba ndichibvunza vanhu kuti Emirates iripi vedu ndakasaziva kuti ma Emirates office acho ari kupi. Ini kupata kwandakaita dai ndakaziva ndatanga kutsvaga kuti pane Fly Africa ndepapi nditange ndanzwa maprice ekudi eku Fly Africa kuti kuenda kuSouth Africa ndamari ndakapata nawo zviita izvozvo. Ndobva ndatanga notsvaga Emirates yanga ndanzwa nembiri kai. Ndasvika pepe vedu weku Emirates vedu ndakasvika ndichiti teuziya kwei panorwadza kufamba pepe apa ngapanakika mai pakanaka ndichisvika ndikati is this in Zimbabwe pakanyasa kudhekurirwa pakanaka pakanaka zingamboiti vedu hatidi kurara nhema. Ndakuda kuvhura dhori yariya ndingarigona kuti ndoda kurivhurira papi. Ichi chava chirungu kaichi chava chirungu guys, hatidi kurara nhema. Tazodai ndikuna varungu vachipinda varungu vachipinda vakapfeka zvikabudura zvavo. Ndikati kudata kutobuda mukati mechi macho kwedu kwatajaira uko tikuona vachipinda indokungotamira umwe achikuda ndokupinda naye ipapawo paipinda napo ndokundoona panenge pakaita zvinenge vanenge vakaita nezveredhi kazviya zvekuti umwe anopinda umwe achibuda umwe anopinda. Ini handizivi. Indafunga kuti ndichipinda mukati memaofisi eEmirates ndinoti good morning ndinoti chii chandinosvika nditaura ipapo. Vanhu varimo vanga vakachena. Jesus Christ, vanhu vekuEmirates vanochena, vanhu vekuEmirates vanoponzora, vanga skini iyi. Ndikati are we in Zimbabwe? Vanhu vanga vakachena ivavo, vakapfeka izvo zvavo zvinenge zviyekera zvavo zvinenge zvakadai. Vanga vakachena vanhu vekuEmirates, vanga vakachena. Ndobva ndakataka kuona vanhu vakadero. Ndakatombofunga kuti asi ndamukati mendege macho ndoma ndakatombofunga kuti asi ndatiwo mukati mendege macho ndo zvamunenge makaita. Ndikati ameno apa uchifamba mukati macho memaofisi Emirates hauzviwi kuti unenge unzoti fe uchifamba mukati meofisi macho makaita red pasi apapa zvikanzi ndizokuti ndakanzi good afternoon nunere kanzi good afternoon how are you. Aya achitaura chirungu. Ndikati zvinoni ini ndaichitya chirungu handaichitya nandikurwa nhema chinondityisa chirungu. Ndati good afternoon ndoda kubvunzawo kuti ndoda kuenda kuThailand. Vachiti okay apa nongotora chisekera okay unoda kuenda rini. Ndobva ndati zvikanzi okay enda unenge uchinzwa so guys hospitality yevanhu vekuEmirates yange ikapenga guys, handidi kurwa nhema. Aiwa hai kana tanzi okay you can go koko uchinangiswa kuti alright ndasvika pepe indi kuzvitarira pepe iziya rangu riri kungoteuka ndirikungoteuka ziya ndakagara pepe ndida kusevhiwa namai vai vakachena zingambiti vese vanga varipo vanga vakachena vedu jealous down. Vanhu vekuEmirates vanga vakachena. Vaya vari kungosevhiwa vachiita zvavanoita. Vamwe ndo vari kuinda kune zviTV zvinenge zviri mudenga vachidhodhonya zvavanenge vachidhodhonya. Ini ndine confused zvikanzi nokwasa ndikati handizvizivi kuti zvoitwa sei. Ndobva vandisvikanzi alright ndikati ifirst time yangu ndikabva ndaudza ndikati ifirst time yangu yekuita sei
yekukwira ndege. Saka handisi kuti ndoita sei kuti ndinge ndichita izvozvo kuti ndotenga tiketi dzacho ndoda kuenda kuThailand musi weSaturday. Zvikanzi wo matasi ndobva achisekera achitaipa zvaitaipa kubadewo computer. Zvikanzi okay, ina handina zvandiri kuona, ari kungoita zvaari kuita, handitorina zvandaiona, ndaingoona zvimudzingidza ndichingodi ndichinhingirikina ndichiona zvandaiona izvozvo. Ndikati saka muri kuti chii? Muri kuti chii? Zvikanzi musi wakati musi weSaturday iri kuita tiketi musi wakati. Ndikati Friday. Zvikanzi musi wakati Friday iri kuita musi wakati. Tione mazimari acho arikutamba achinda mudenga. Ndikati saka ndoita sei? Ndoda kuenda kuchikoro ini. Zvikanzi navo ndikati pane munhu ambondiudza zvekuti kune inonzi Fly Africa. Zvikanzi no sorry zvako, isusu tiri veEmirates, veFly Africa vakatosiyana. Ndazivei? Handina kuzviziva. Ndafunga kuti ndege kana vakanzi Fly Africa vakanzi Emirates mese tinonokubatanidzai ndichikujoinidzai. Ndozvandaifunga. Odo. Zvikanzi no zvoita guys, handidi kureva nhema. Mukadzi handimuzivi kuti ainzani, asi chokwadi chepamberi paMwari ndisikadi kureva nhema. This lady was so nice to me. Mukadzi uyu wekuEmirates ndobva handiti zvoita iweweka ndinogona kukubatsira kuti ita so. Inda kunovhunza vanhu vekuFly Africa kuti musi weSaturday vanosimuka nguvai. Ina ndakasingazvizivi zvose izvozvo zvokuti panoda kutaswa time, pachaziswa inonzi connect dzechindobayana imomo mukati meikira. Ndanga ndisingazvizivi. Ndobva ndinyorera pasi. Zvikanzi question yekutanga unofanira kuvhunza imari kubva kuno kusvika kuSouth Africa. Question number 2 unovhunza kuti vanosimuka nguvai ndege dzavo kubva kupi kuZimbabwe kusvika kuSouth Africa. Ndozvaunofanira kunovhunza izvozvo. Ndikati alright. Ndobva ndanyorwa pasi. Ndobva ndaenda kuFly Africa kweko. Apa pasi pano Jesus kumaofisi ekuSouth Africa kuyoyo inonzi Fly Africa yaya. Ndaidzika materi kudai. Guys, ndakarwadziwa ndikati vakura saka ndichaita cross country kudai. Ndaita zikiseki ndichikwira nekudzika. Ndokubva ndaenda ndine phone number yavo ndaingovafonera. Ndakabuda muya ndokudzika ndichitsvaga Fly Africa kuti iripi. Ndichibvunza vanhu kuti navedu Fly Africa iripi. Ndobva kuti ina ndikwanise kukubhukira, ndinobvuzokubatsira kukubhukira kuti vakandiudza time iyoyo ini ndochizokuitira zvinhu zvachoni. Ndikati no problem. Ndaenda kuFly Africa kwekwa kwakatozara ndabvunza pepe vandiudza timetable yavo vandinyorera pasi ndapuhwa chinhu chavo chochecha bva ndati ndokumbira kuprinda kana chabva handiprindira bva handipa. Ndokubva zvakare kaisi kuFly Africa ikira maofisi acho aiti pedo ndofunga nekumashops aya. Ndokubva kuya ndokudzokera futi rwepiri kupi kuEmirates. Musi wendo ndakati zvokuti mota yakanaka. Ndichifamba ndichitsigura neshoka vedu ndakapaita apa ndichikwira nekudzika. Ndokudzokera kwe ndokundovaudza kuti kwanzi nevekupi neveku iva vava vekunhingirikini vava vekuFly Africa vanditi timetable ndo iri ndeyo. Saka mukadzi aya ndobva atora atora unonzi chiistera chinhu chaanga ndaprindirwa checha. Ndobva atanga kuti achitarisa zvaitarisa. Ini ndakangogara paya ndikangogara chioni passport yako apa ndasubmita passport iri. Tinenge handisati ndasubmita because akandiitira ticket, akandiitira uyu ndisati ndanosubmita passport kana asingareshi. Handichazi kuti ndakazvifambisa sei papapa, asi ndo maitikira akandiita inini. Ndiregere ndokona kunge ndazoposha madetails kuti I'm sure ndakatanga ndatenga ticket. Ndapedza kutenga ticket ndokuenda kunodi kundosubmita kupi uku kuti passport yaichinda. Ndaidero paya ndaitwa zvese zvandaitwa. Zvikanzi ndingareva nhema, rega ndise disclaimer ipo handichazivi ndakangamwa kuti zvakafamba sei kuti azondiitira zvese zvakandiitira. Then bva nditi unoti ndikutekesera, bva nditi rekubva kuSouth Africa kuenda kuThailand kana uri musi weSaturday unenge uchikwira na3 PM uchizosvika kuThailand kwacho asi unongosvika mangwana acho $400. Chigaya difference yayo $400 asi kubva kuZimbabwe same ndaizo same day racho ndaibhadhara about 800 and something or almost $900. Handisi kuti ndikuda kwei. Abva andita zvikansvika zvandakukuita ndakukuisa mundege ya3 PM. Iwewe uchinda unotenga ndege ningirikini tickets zako roundotenga iwewe kuFly Africa uko nderechi unotenga ra7 AM. Zvinoreva kuti ukasvika kuairport muSouth Africa
uchazondoita interconnect iyoyo connect yacho niyoyo iye avanotaura iya ini ari kungotaura oga ana zvandairwa kati zvakangonaka izvo zvamukutaura izvozvo zvakanaka zvikanzika une mari yacho ndikati ehe ndinayo uku kandasiya ndaprinda out zvese ndikati ehe ndinayo kana ndisingareshi vedwe regai se disclaimer ndingazotaura zvimwe zvinhu kuda ndigozokangasira vanhu kambani yavo saka regai se disclaimer kuti handichazi kuti ndanga ndine passport yangu ndine photocopy yepassport yangu I don't remember guys handichadi kureva nemani don't remember ndobva wati une visa reikoko ndikati aiwa sandana wati ndobva ndanzwa kuti aitibva ndatenga ticket zvandakaita ndakatenga ticket sandane visa ndabva ndatotenga ticket rangu riya ndokubva ndafamba svika china unotenga ticket ra7 am kufly Africa kwako ikokoko ndati mukadzi anga ari so nice hospitality yekuEmirates it was out of this world ndatofunga kuti handisi muZimbabwe ndobva ndabva pepe ndobva ndaenda kupi kufly Africa vekufly Africa ndobva wanditengesera tiketi remakuseni ndobva ndatipuwa matiketi angu ayaya ndokutoma ndakamachengetedza panga pakanaka pandisingadi kuti rimbounyana kana kuti achikufokona ndaudzwa pepe ndikati saka ndozvifambisa sei ndobva wanditsanangura inini wakupi kuya ndiri kufonera newe kuno kwari kundiudzawo kuti ndoita sei ifirst time yangu kuti ndiite sei ndikwire ndege I think pandakazobva kuda ndo pandakaseka nezvinhu zvako zvese zvezhe nezvimwe zvacho zvainzi panodiwa chinonzi vanochichi atinari here kuti chinonzi chicheche ndo chaidiwa pepe nana chifotokopa nematiketi acho ese kudanda ndazviita papo zvese ndokundosubmita kwese excuse me right kwese uku kwandiri kuindako ndiri kufamba neshoka ndapedza ndaita madhira angu aya ndapedza ndasubmita zvangu zvaita ndoko ndadzokera kumba hana wandakaudza kuti ndo zvandaita ini ndakakwanisa kungoudza munhu anga ari kuno kuti ndo zvandaita hana zvaakataurawo musikana uya ndadipepe ndagara ndikutasana zvanhu dzangu ndinodziudza ndorega ndikati kana ndikavaudza ndisvo ndokuti unoziva zvokuti munenge vanhu vanotanga kungotaura kaya vanoda yeye akuti kusisa chiro mazodipe kana utanga nditi zvadzi zvakandida baba ndikati kana ndipovaudze izvozvo vandityisidzire ndo zvanda ndatoita mari ndaisa kumatiketi asi ndadii pepe ndatenga tiketi asi handina visa passport iri kuSouth Africa tiketi ndinaro mari yababa yavakwereta vapuwa nechimbadzo iyaya ndainisa kutiketi handina visa handina passport ndatenga tiketi rekuti ndiri kuflya musi weSaturday passport handisi kuti inodzoka ndavabvunza vanhu veku DHO are you sure kuti musi weThursday kana kuti Friday yacho yamukureva vakanditi Thursday or Friday passport yangu inenge kanzi yes inenge yadzoka alright ndobva inini manje ndasingazi kuti zvofamba sei ndikasika mapasipoti aya kana achibva kuno achienda kuSouth Africa anoenda nei zvikanzi anoenda tinoshandisa South African Airways yedu wati kati right saka achizodzoka because ndasingahwisisi kuti zviri kufamba sei pakutransfer passport yangu apa kana kune passport yangu kone kadona mumabheki evanhu ndakafunga kuti vachaenda panani pana fourth paper wondopa vanhu mabhazi voenda nepassport yangu kuSouth Africa ndozvandakafunga ndobva vanhingirikina don't worry ndikati saka ndichazouya kuzotora kuno kusvikanzi no bhadhara yekuti inouya kumba ndikati imi vanhu veDHO munosvika kuGreenview zvikanzi yes tinosvika tikati sambona mota yeDHO vedwe ndakataka kubvunza everyone kuti nai kuno kuGreenview makamboonawo mota inonzi yakanzi DHO here zvikanzi tinosvika kone passport yako don't worry ndikati kana inhema ndabvunza shamwari dzangu ndikati makamboonawo mapassport achisvika makamboonawo kana any parcel inonzi yakasvika indokozwa post office vanhu veDHO handivazive ndokureverwa nhema ini guys ndakatanga kuti ndikurerwa nhema pano ndaendisa pepe ndaenda but hana yangu yeirova ndasvika kumba kwedu Monday Tuesday Wednesday ndakabvunza shamwari yangu ari kuno kupayasi kuti payasi zvakutorera nguva yakadii ndakurya baba ndakati muri kuya here kanzi kweti mama abva wauya baba akandotevera musi weFriday ndofunga ndobva wanditi handisi kuuya kunoperekedzwa namai ndosika vauya ikoko ndikati baba magorega kuuya kuzondiperekedza nekuda kwei mwoyo wangu wogutanga kurwadza ndikati baba wagoda kurega kundiuya kuzondiperekedza nekuda kwei dai vakauya vakandiperekedzawo handiti first time yanguwo
ndichikwirawo ndege worega kuuya uzondiperekedza zvaita sei ndakagwadziwa paya ndarega ndikati no problem uku ndakamirira passport dzadii paya ndanikirikina tatichi Tuesday Wednesday no passport Thursday no passport. Jesus Christ, ndo pakatanga kuti reality manje reality yese yakatanga kuuya tikatanga kuti pana apa video passport ikasadzoka iyi kama passport ikanika kudzoka iyi kasvika musi wemande panofa munhu pano kana ndisandamborwa nababa wangu mukati meupenyu hwangu this time ndichaundu ende ndicharohwa zvemairohwa zviya zviya kana ndivakudzi apa ndakapuwa phone number kainotofona takubvunza vanhu vari kuno kuti kati pedwe papassport yenyu yakaita mazuva mangani zvikanzi yangu yakaita 3 days yangu yakaita right Friday no passport takabva makuseni ndikambonzi kuma 11 tinenge tatoya nayo passport ikoko 11 dzedze dzakacha passport hakuna 11 apa ndi kufuna kufly mangwana achoni handina passport ndati 11 12 1 2 mabagidhi kubva kumusha vati ndiri kuya kuzoperekedza mwana kupi kuairport ina passport. Jesus, ndoita sei guys? Ndakatsvaira imba yose ikachena kutiwa ndikadi zvikanzi une bheki here ndikati sandana baba vandipa mari yebheki zvandichida unotenga bheki ndakaitora mari iyeyo kunotenga bheki ndisina passport kumashopu sekukadouzo ndakagara kuma-hours mangani chinai mwari ino njadii apana kuwana mari yebheki inana passport ndine matiketi ekufly mangwana ndadii pepe ndadzoka pepe ndikufungwa ndichangonzwa kuti pane chaka chako chawe pedu ndakagara pazhe musiyo pane chimwe chiyekera chedu chigeti chedu chaiva pamazuva chakaita chekungobatanzira chiya chekuti unenge uchiona zvese zvikuitika kurodhi ana baba vangu tatogara pazhe paya tatogara nechiri pasa pau namai vangu apa shamwari yangu yakanditi ndokuruka ndakarukwa yainzi chiko zita rayo imwe yekumonyana iyi ndo ndakarukwa iyoyo soft dread ndarukwa iyoyo ndandatotenga nevhudzi rekuti ndirukwe ndakanotenga soft dread ndo ndanayo ndarukwa neshamwari yangu paya inana passport ndasvika 4 kana kurya ndichagorya si apa ndarongedza yekera mabheki angu pepe inana passport 4 p.m. ndifanira kufly mangwana vanhu vaive DH havana kuuya ndikati ndoita sei ndofonera vanhu ava ndodii pepe ndakugara pepe apa chatauri baba ari kuda kuzama kutaura nyaya nenika inandisi kutaura ndokutaura sei ini ndisina passport handina passport ini ndatengesa tiketi mari yavo iyaya ndatovaudza kuti huyai mundiperekedze kuairport ndokufly mangwana makuseni na7 a.m. pakatozonge patozouya thingi shamwari wodze yemabrothers angu mafriends emabrothers angu kazhinji kachoni automatically vanoitawo mafriends angu ndo zvazviri vanenge vachindizivawo vauya aya uyu noshena anga ari kuuzetika wauya wanzi nababa uya ndo laptop yanga iripo iyaya taimboitirana madhirama chazokudza dhirama ndakamboita nelaptop nebrother yangu umwe number 3 mumba medu iyeyo uyu wauya kuzoperekedza vakoma kuairport ndakangomuona ndikangomiti mhoro ndobva ndatasadivi ndingamuudza kuti shamwari pano zvinhu zvakauma handina passport asi akatenga tiketi rendege uku ndikufana kufly mangwana baba vabva kumusha vatosiya kana zvipfuyo zvavo kana nguruve dzavo nehuku dzavo dzavasiya zesa kana munhu unorindira uku kwazomperekedza kuairport uku vanhu vedhl ndikuzama kuda kuvafonera in effect pandikada kuzama kufona pacho vaingoti hasati ane nepakeji yenyu ichasi kana yasvika muchaona munhu achiuya ipapo gara pepe ndakambopfusa ndati ndivaudza here kuti ekera apa vanenge vachitaura kazvo kuda kuonekedzana nemwana ndapata ndangopata ndakapata vedu ndoita sei ndodii zvokwadini ndichirayirwa nana baba ndichiita sei misodzi ingoda kutochururuka ndakadiro Jesus Christ 5 p.m. munhu zvanzi mama achinda unobika nhasi nombomwawo madhiringi emumabhotoro iwaya nekungoitawo kungonotengawo zvimadhonanzi baba ndobva vauya nechimari chavo ndobva vati endai munotengawo zvamunoda zvimadhonanzi nekuti tanga tisina mari yachonu vatenga paya katonzi nhasi tinodyiwo nezvakati nemupunga nenyama dzedu nemadhonanzi nechiti tiitawo chiminimini pati chekuti vakoma vari kuenda kupi vari kuenda kumhiri kwemakungwa
ndakaita dzungu risingamboitire kuti up to now handifungi ndoti dzokorodza futi dzungu iroro. Hey, 5 akuna DHO yakauya ndikati zuva ratovira. Iyi ndononzi zuva ratovira 5 PM. Ndiani wamuchaona achibva kutaundi nepassport? Hakuna. Ndafonera Pius. Ndamuti Pius ndo zviri kunoku. Zvikanzi wawafonera here? Ndikati ndawafonera zvangodza kuti hatisati ane package kana yasvika. Baitoti in fact vaiti ndege yedu haisati yasvika. Yadelay. Skin kana ndege isati yasvika yadelay. Ko ndege yacho ikasazosimuka zvachose. I think kwakuma 5:30 ikokoko. Ndipo pandakazoona chimudhudhudhu cheyellow chasvika chakadai so. Ndakasimuka. Ana wandakataura naye ndakangosimuka. Ndipo pandati makadii zvenyu. Zvikanzi tikutsvagwa anonzi Chero. Ndikati ndini. Ndipo pandakatanga kusmaila. 5:30 dzezuva rovira. Dzeusiku 5:30 ndo dzandoreva guys. Ndasore ndakamirira zuva rese ndichifanira kufulaya mangwana. Ndipo paakandibudisira passport. Apa tikutaura kuti passport yadzoka neDHO. Ini mupfungwa mangu handina kuziva kuti ko kana ndanzi denied visa handambozvifunga. Handina kutombozvifunga ini. Ndengoti zvese ikoko ndapuwa envelope changu changa chakanaka envelope chikuru chakadai. Vanhu vanga vatori mumonani medu ndofunga katoshamisa kuti kochiko chiri kuti kapo chimota cha hachingouyiwika. Chinouya kwachinoenda kuGreenview kwedu kuya muraini medu momo. Ndadipa. Guys, disclaimer, handisi kusvora Greenview, but ndikutaura according to me. Kanditi chinouya kupe pamba pedu. Ndikutaura kuti tisazonzi ndakasvora vanhu kuGreenview. Pamba pedu chaiuya chichivingani chinhu chekuDHO. Chichivingani pamba pedu. Nobody. Vanakataura kuti chichikuitika. Chimudhudhu chaende kutoenda. Ndakangotora envelope yangu. Ana wandakataura nayo. Ndakangotora. Ndokuinda mubedroom ndokunozvivharira. Ndakadai kubvarura envelope iyoyo. Tatai kubvarura pepe. Ndichakusekerera ndikati naJehovha. Nasina makamita ndiita kuti ndiite sei. 5:30. Zvokwadi nasina ndichitaura ndoga. Ndaitaura ndoga ndichiti naJehovha musikwedenga. Tasvika 500. TinaJehovha musikwedenga. Mamuda kuti ndidi. Apa baba akagara pazvika. Baba vakwira basi. Vamuka washishi kuti vaniperekedzei. Saka ndichivhura kudai so. Ndichivhura kudai so yekera passport iya. Ndichiona chistempi chavisa chiri mukati. Ndakazambere ndiri mukati mebedroom yedu umo. Ndakafara guys. Ndakafara zvokuti ndakafara guys. Ndakafara ndirimo ndikabuda musodzi wokufara kuti Mwari manga mandirasha mugwenga muzuva ranhasi asi mazopindira palast minute. Baba vangu namai vangu vanga vasingazivi kuti chichikuitika. Havana handina kutombovaudza futi kuti envelope iyo yange iri yei. Ndakangoti ndeye kuchikoro. Ndo zvandakangomuita. Ndakangovati ndeye kuchikoro. That's it. Handina kutombovaudza kutoti imi mozoenda ndakatenga tiketi asi ndisina visa. Ndakati handiti ndigotanga usiku hwese kuti ndigovata ndichiti katikana. Uku manje ndakugadzirira kuti ndichiti manheru takuda kuvata. Saka nhasi ndichaita part 2 ndakuzoti from airport andaita madrama kusvika ndasvika kuThailand. Saka nhasi ndichangogumira pekutanga apa madrama ese andisina visa. Mangwana ndoita part 2 yekuzoya kuThailand futi iyai. Ndadipa paya. Azvanzi yangu. Mbameti tiri 6. Handiti tiri 6 ka koti unonditevera undaiti unogona yaya unobuda nemakumbu laudi even kumadhiki rake. Kweta uyu number 3 ndiye uyu wainzi uya nelaptop pesisi vaende nelaptop kuchikoro. Uri kuitawo second masters yake. Koti uyu number 4 uyu izvozvizvi uri kudzidza futi paUZ number 4 handiti. Saka number 4 uyu manje gore iroro anga asati kuuniversity. Uyu anonzi wandakaposta pepa ndichiti ndikutsvagirawo brother yangu attachment. Ndo wandikureva nezvake uyu manje number 4 uyu wakadii wakandotora perfume iyi. I don't know why dzoda zvimasmart brother yangu number 4 uyu ndo kunospraya perfume. Ndo kunota sei ndo kunospraya perfume. Inda kutovata handiti mind you isu pakuvata pedu setup mazuva iwayo yanga rekuti bedroom neuyu taingoshandisa 2 rooms. Saka indaivata kuseri kwenhankrani kweroom divider. Iwo achivatawo kuseri kweroom divider uku. Saka taidivhaidha imba ichi nedining redu iroro taidivhaidha neroom divider. Kuseri kuita kitchen kuseri kumwe kwacho kuita kudining. Saka iwo vaivata kupi kuseri kune TV uku kuri kudining. Uyu
izi kutotinda kutovata pepe tatopedza zvese taprepare zvese munhu mai mwana kwakunotora perfume kuma 11 dzeusiku kwakutora perfume watora perfume pepe kwakutanga kuspraya achiaina achispraya akanetsa kuspraya sheti iyoyo kwakutanga kuaina akaspraya I don't know why kuti zvakabvepi musi iyoyo atanga kuspraya perfume iyayo yakangosvika ndokutigara apa ndigotanga kungokosora ndakatanga kukosora ndani stop because of that perfume. Inini guys ndino handisi kuti ndokuti ndiri sensitive kuti chi but ndinokurumidza kureacta kuzvinhu ndozvakaitika ipapo perfume apa handisi kuti wakadira bhotoro here kana kuti wakaita sei I don't understand kuti chii chakaita ipapo. Badwe takanetsana ndikati iwe uri kuspraya perfume kuma 11 dzeusiku unoyu chauda kunyanya kuspraya perfume chii chauda kunyanya kuspraya zvikanzi kuchikoro kati kuchikoro kwakudi mangwana kunondipi hakusi kuchikoro sike unogospraya perfume sei zvikanzi dakuti handichinhuhwira kana ndazodzoka kuti maeke tikati wakoniwa kungomirira mangwana wezi pamagetsi anoenda tikati iwewo asi uchinyatsa kuziva kuti perfume yako usiku tovata kudai so iwo haurevesiwe ndakandatorewa neflu yanga iri serious because of that perfume flu yande kuramba kuinda flu yande kundigegejura flu yakandibata guys ndakarwa neflu yekuti moziva flu yekuti yeo even I think pati panguva yati yakarorina iyoika ndotonzi buda ibva uende kukwarantine izvozvi ndo handikureva yekuti ndakatosvika pakuhwa mudumbu nedi nekukosora ikoko ainge ri strong hey ndokubva ndaita sei ndapuma mangwana achoni itori serious manje inge tori nani stop serious apa baba vangu kana vati tiri kuenda kwakatika unomukira takamuka musi uyu takamuka kuma 4 takatota makombi aya anotanga kufamba achibva kugrandview ena machipisa wati ndo atakatora iwayayo tadi ndobva taenda nawo mutaundi tasvika mutaundi pepe ndobaba vati kana hazvigoni kuti ite sei uinde wakadai chirega tichifambe tichitsvaga mashopu ane zvivhikisi kuda umbota zvokuti femere kana kuzora apa pacho kana pamhino nekuti hazviiti pane imwe shamari yangu futi sasita wangu tatasosangana nechi kuairport achindiperekedzawo zvakare tadii pepe tikutsvaga tikuchishayiwa takachishayiwa chivhikisi ichocho takatochishayiwa guys zvikanzi hatina vandozotanga kutengesa green apapa kwazvo tichenei isusu dzatosvika kuma 5 kana kuti kuma 5 here ndobva tatanga kutofamba from ekera tisingatombozi kana airport kwacho ndaikuziva ndandakangokuinda chiperekedza pasi asikaenda nemota ndasikazi kuti unowanikwa sei ndokubva takazondosvika tikandotsvaga chikombi takazodiko kazanzi munonokwirira kwakati ndobva tazowana chimwe chimukombi baba vangu pamakombi zvavo is good at doing that nigirikini ndobva tatora chikombi chacho ndobva tazonzi munozonida kuya kuti fly over inoenda kunzitungisa kudi ndobva takazotora makombi andosvika kupi kuairport ndofunga kana asingaresvi tazoenda kuairport kwaka ndobva takasvika kupi kuairport saka tasvika kuairport paipai ndokubva tanzi handichazi kuti chakanzi pamacages ndaizive kuti kune zvemacages what tanzi pamacages paipai apa ndandakasengera mumwe munhu zvinhu zvake ini chifunga kuti life yekuthailand zvamfanira kuzimbabwe I didn't know maona manje ndakasingazivi kuti zvinhu zvekunoku zvakatosiyana nekupi nekuthailand ndekuti handakana kusenga ufu ndasingazivi kuti kunoku hakuna ufu ndakangouya ndirini ndichingototi haiwawa ndakambasa nesadza ndakambasa nechakati vedwe ndakazondadamba sadza iroro ndakati eke paipai pamakeji ndichingorongonyora ndiripo paairport ndichita madhirama ndakaita madhirama kani ndakaita madhirama ndiripo paairport papo tikutorwa mapicha chidii saka ndokuzobva saka rega ndiisire apa nhasi mangwana manje ndakuchitanga kutaura from kuti kucheka ini kwandakaita nekutanga kumhorosa vanhu pandaita sei pandainingirikina pandaipinda manje kuzopinda kuinda kuseri kuya ndo yandiri kudzoka naye mangwana takukontinya from there kuti kucheka ini kwandakaita nekuzotsvaga mabheki angu kuti aripi totangira ipapo mangwana 1 hour yangu yakwana yanhasi saka regai ndicha sei ndichikata ndizoenda kuyoutube I think changoita about 20 minutes then ndozororawo tozobatana mangwana mangwana I think ndichatikasirei nhasi ndatinonokei
ndoita ma1 hour mangwana ndokondinya netsairuswa. I always do my 1 hour, then mangwana ndichaita maybe around kunogudza dziri 10 p.m. maybe 5 p.m. Zim time kana singaresvi. Right. Mangwana ndo pandota sei pandotanga kuti manje from the airport yedu tochizonobatanidzira nekumberi ukoko kusvika tasvika. All right, guys, bye. Good night. Ndokuonai mangwana, guys. Bye bye. Bye. Good night. Good night, guys. Mwah. Love you all.